Hello guys, Murisisi. So ndamukira kugerwa naBaby zvikanzi iwe unombondiruka mazuva unomboita uchindiruka ndofanira kamuruka 2 times kana maiona mavidhio ekumashure. So zvikanzi nhasi ndomboita sei ndombogerawo bvudzi rako rakurisa. So ndaitofunga zvandobhabha chitomti bvudzi rangu rakurisa zvikanzi hamafanira ndobhabha zvikanzi asi nyaya yacho yakazonzi mira ndimbotanga ndakugereni chimbono zvinobuda sei. Kana zvikatadza kubuda zvakanaka wozonopeswa kubhabha asi ndikatokusota zvakanaka obva watogara wakadaro tikati kutraya kudi hakurwadzi chero chembe hanzi chemberekwa chivi yakabika dombo ikanwa muto. So zviro zviedzwa. So Baby ndobhabha tanga watondigera guys. Anga ane experience hanzi takambozviita takambogera chikwira taimbogerana amusikana arikutoshandisa kamu kupfekerwa inenge ichiitwa hanzi ndokumezha kuti one size yevhudzi kuti inenge richigerwa zvakaenzana here. So anga atoita zviri serious munhu wachona because anga achitozvitemba anga achida kundibhilivhisawo inini kuti handozvikona because ndine tumadhauzi andikunyimba pakutanga but pandazoona mubatiro wangu achiitwa chigero nemupfekero wangu achiitwa kamwe mubvudzi mangu kana muchingoona wakasimairika ruvira achibuda kumeso kwangu ndeke munhu ari kudhauta imwe pfungwa chiti zvinobuda. So apanga kumezha achiita zvanga achiita achienzanisa futi achikatakata achienzanisa nekamu yanga achipfekera napana asinganyatsotiona ndaida kumboda chichaziva mukamera chidaonawo zviri kubuda here omboida uchismaila kakawakataridza kuti munhu aramba ine confidence because ndapekutanga nachidhauta. So apa ranga rakuenzaniswa richienzaniswa pekuti rairi achishandisa kamu yake yemameasurements. Inini hangu mubrains angu achingoti ameni chaona zvapera guys. So apa ndanda kutopera apa ndanda kuona kuti zvinenge zvine chimuko ndanda kuona kuti zvinenge zviri kutobuda pazvichitobuda bvudzi ranga rakuda kuita sekuti rakuenzana. So apanga kuita mumasaidi pamusoro pese apo ranga rabhuru guys. Zvanga zvichofamba guys. So ndanda kutosekerera uchiona kuti zviri kubuda zvakanaka musoro wangu wanga wakubuda kuti around guys musazoseke musoro wangu weround. Okay so guys ndobva aenderera mberi zvake nekuningirana nekushepa achienzanisa but ziso ranga ramufoni yana achibaya munhu ari busy kushepa musoro okay avanzi swededzawo kuti asauko so nongoziva munhu kana achigera kana munhu achiruka anenge achingominyura kamusoro kako guys zvanga zvakutobuda anga akutopedza apa anga akuita achikwenura because achikwenura zvese nekusunza futsi rachiona rimwe raya kuti ienzane aone kuenzanisa zvakare fatanga kuenzanisa anga achimezha zvake nekamu yake achitora nguva yake achita achirova tumastatement ndichiudzwa kunzi uri kuona bvudzi takazogera kwakati takazodai somunoziva munhu kana akaona kuti zvinhu zvaari kuita zvabuda anotanga kuwanza tumastatement tanga kuwanza tunyaya akaungati akambozviita kumashure kwese kutuma chanzi taitogera uchingodzwa kuti mastatement but nini ndanda kutozvibhilivha because anga achisota munhu wachona guys. You can see kuti zvanga zvichibuda nice language yemazuva ano zvinozvanzi zvanga zvichibuda sweet guys apa anga atopedza bvudzi unotoona kuti bvudzi ranga ratopera rese mumusoro rangosara diki ndo size yandaida otherwise dai ndaitoda zuda nza ndaigona kutokuveura zuda rikatosara ratone zuda but ndingadozorwa zuda too much iko zvine nyaya yechando chiripo unenge uchida kusiyirwawo tuvhudzi twokuti chando chiwane pekumbonobondera chisati chasvika mumusoro mako guys. So guys ainini panga machingondinakidza ndopanga kumezha nekamu apo handichiudzwa mastatement munhu achimezha nekamu. So guys apa ndanda kuda kunyatsoswededza kamu unonzi kamera padhuze ndinyatsoona zviri kubuda but apa ndanda kuchibrashwa zvanzi zvapera zvaita akuchibrasha apa tanga tazonyatsonopedza musoro wese wapedza nekubrashwa guys pazongoshota kushepa chete kushepa ndokwandakazoti ndichazonoshepwa kupapa but zviri zvekugera haanga agona guys. Ndiudziwo maonero yenyu guys.